tasvika manje. Ndingofika zvege ndichidzokeera kuona ana sina mboita zvekuti tagumiwa kugeti. Ngora ndingachindiyendii hapana kana wabuda ngakupinda kwasuka kuzvanga kuzvikuti zvaona kudziva manyevu. Saka nhasi ndipedi. Handiti. Ndikuti chimbonyasika sekunga. Ona iwo unozonoswera neyo everyday, almost every day ndoswera ndingori kumba kwako. Handisati ndamboswera kana saka mbomemutonetina izvezvi kana singatombotuina kuti ndinokwanisa kucherawo mvura. Vangadzadzi yavandofara wagana pako pakachena. Handiti. Zvotobhadhariswa upenyu. Hausaendesa churi ndega. Ate hausati. Fana kunyanya. Oh madam, zogera. My landlord. The motor zodi gate rinovhura neuvharwa zega. Newe ndianu. Ngoma. Infanenge zvimumumi. Ndati uyu ndiani uyu. Ona ngoma ka. Bai dadzi that yese. Shamwari. Sado ndijaira ichikamwari iwewe. Wani shamwari dzechirume. Apo tara nyaya kuchikoro wakaenda kuchikoro iwewe. Newe makaenda kuchikoro na uyu. Oh. Anaika ngoma. Akanyarira zvitara newe. Tichiri mayangwa. Muchenda kuchikoro na uyu. Asina mbobvira tomboona kana musuwo wechikoro kana wani. Hazvisini hazvo uri kuona chienga. Murudo hapa ukama hapa kana chakashata. Ndakapangira pashopu pasisiri hapa unopiwa chingwa nekana big beans. Ndanetsara. Apa? Aiwa, tsanosara izvi ndondwara. Sarai anouya tsanosara. Maraiwa ndinobhadhara enda zvako. Kwemwa tagara tinongonokwereta. Ukucheuke aiwa, sarai tsano kochirenza chii. Ndadangomuperekedza ndikuona chababhizi. Tidzano ini kunoka muna kana hwani chamunotoziva. Tiri pano tiri pano kusvika musikana yadzoka. Hakusikore zvako. Manje anenge adzoka. Tiripo. Vandotsvagwa zvekutandarisa. Saka mukati muri kunwe mazuva. Aiwa, kubva pandakapedza zvangu kuyamwa pandakarumurwa nanhasi asaka anambona. Mazuva anotoita zvokudya. Ndizvo zvatiri kutomboita mazuva ano. Ndotsvaga chiko something. Aiwa, miti. mukati kudya here mutere emi. Mazuva ano tudya simbi nezvibhakira zvese hatisi anotombotya. Kana zvota pandandati tinatoziva manje tasara tiri varume bhozi men to men guys. Apa manga mamhatopinda muchiti muite zvakare mupinda padivi pa. Asazoitwa rashi ukeda kuda kumhanya. Fishi ndafana kutanga ndatsamura. Ndataura nemunhu wechirume. Ipapo ndochowadi munhu wechirume wacho ndiari pano pawana kana mataura. Manga muchimhanya muchiti ndatiri nzonzo inini umu sezvaambotaura pepe vakati hanzi ndakadzidza naye yechichi achanga arasika kutaura Iwe zvakatoma masikana. Ndakaperiwa shamwari. Ndozvima masikana saka mukazoita sei? Pandanodzoka kapaipai. Pandasvika kandinovhura geti. Unoti maswera sei? Nhasi unondopa wakuziva kuti ini ndonzi maswera sei mukoma. Pamwe pese apa hauzoti ndiri mukoma wako. Aiwa mukoma. Sori zviri nenyaya shamwari yangu auya uyu. Utaura apa. Saka handisombura kana kudedzera naso kuti vanhu vatoziva kuti pana pati nenyaya yatokutaura. Naive ndemindudzi. Mukomana wangu naye apa ndiani? Zvakare chicha kupa zvingi zvokuti kupinze muno anga achiitei achidini. Angoriwo shamwari yangu sori zviri mukoma. Shamwari yako yekuchikoro kwaunombobvira waenda nhasi unoni kuti wani shamwari yechirume wakaenda kuchikoro. Aiwa, iye anoenda kuchikoro.
saka imi utori nenharo neupenyu hwako haudi kugadzira upenyu hwako zvakanaka ezvoti vana 3 vaviri uri nani kuti vakatomborudza vana baba vako uyu zvokupedzesera uyu hatozoti baba vake ndiani izvezvo vanhu kumusha uko vatofungidza kuti mwana uyu ndiwe mumusha ndiwe mudzinza unyara kutaura nenhau yekuti mwana uyu ndiwe ukama hautye ende haurwadze nekubata mubhedha wekuchipatara uchibara hazvi kurwadze zvese izvo saka vati dzinza redu riite zu ana gofu ana soko ana tempo ana pizi ana namheno ikoko rizwana zvako haunyari akaka ndo kekutanga nekekupedzisera iyo kana uona zvokugara pano zvikukunetsa kumusha unogara naambuya kana kawana zvoo zvokugara naambuya zvinonetsa unorodza dzimba dzakawanda uko unzwa anogona kugara nemukadzi mukuru hatigona kugara nemukadzi mukuru ini panochinja ndogona kugara nacho mwana pere mukadzi mukuru ndati kana wafunga kuti uda kugara neni kubva zuva ranhasi zvichienda mberi iwe mwana asi ukasave mwana handidi kana kukuona pameso pangu kana ukafa hamheno ndiva nemumbuka kana basa neni fakofu uteki kuti mborimbori bvaivapo azwa masikana muregedza zvidzokorodza futi ai zvinodadzidza asikana handadzidza asi iwo ndaitombogara chikukumbira beso chindinyima iwewo chinofungirwa kuti pamwe ndechita zvekutamba ndikuti uri kutamba kandechipa mwana ari kari kwavo apa tange izvezvi dzatofamba zvisakanaka zvino ndakadzidza ndiende kumba time dzichiripo